in the mountain, like I'm in the mountain now, I discovered something. God showed me something. He wanted me to pluck off some of the altars which were built for some other people. The people who doesn't know, people who are not even in the knowledge of knowing that these things are happening. So I want to show you something. Just imagine a person spending money on buying things like this. Retail names, their names there, which is Mavis, Lita, Memory, Audrey, Cross and Lionel. Kunyorwa zita roiswa muhari kuti munhu asafe. Bepa iri ndariona futi riri pasi pemuhacha rakanyorwa mazita evanhu. Zviya zvamunofarira, heye mitupo yedu ngaive ichionekwa, heye wato izvo kaizvionai. Dennis Museto, Ruarashe Museto, Blessing Chapakama, Papa Kushe. Imagine munhu spending time pamboti apinde muprayer namashe. This one again, munhu anotowana simba rekutenga jira kuti anyore mazita evamwe. Hadzi Mudzingwa, Munjomwa, Tsimba namai Tsimba vacho, Gift Junior, Isaac na Junior, Monica, Peter. Imagine painjira mamwe machira aya machira anotokwana kusonesa hembe munhu anotenga kuti mumwe munhu asafe. But what I do is, inini kana musingandizive, my name is General Oracle Pen, right? What I do is I destroy these kind of things. I destroy every altar yewakaipa munhu anoda kuti mumwe asafe. I destroy the altar. Ndinopwanya